vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa, ndiri mbinga uye zvekare ndino initiator magirlfriends kuvapinza mune izvi zveurombwa uye zvekare mushure mekunge ndavatengera maruva kana kuti magifts, ende ndinowanzokuzviita kana kuri kunze munhu anenge aine birthday rake wandinenge ndichifambidzana naye, ndinomupa mari yakawanda kwazvo zvekuti kana iye anoshamisika. hapasi pose pekuti ndikadanana negirlfriend munhu iye anobva achizofa, nekuti umwe neumwe munhu anorarama achifamba ari pasi pano pezuva ane imwe mweya inofamba naye inenge yakamuchengetedza, yakamutarisa. Saka kunyangwe ndikada kurombera pamunhu, hapasi pose pandinokwanisa kuhwina metsi yacho. Asi zvinozoitika mukomana ndezvekuti kana kuri kunzi ndinenge ndatadza kuchekeresa panguva iyo yandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizochekeresa musikana wandinenge ndichifambidzana naye panguva yacho iyoyo, kana ndatadza kuzadzikisa mhiko idzodzo, ndinofanira kuti ndinge ndichizotora munzwa. Ndinotora munzwa ndobva ndazvibaya 6 times pasikarudzi yangu. Ndapedza kudaro ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizotsvaka munhu anenge achirwara nepfungwa ndobva ndarara naye mupengo iyeye. Saka kana muri semuHarare, aiwa mapenzi akawanda chaizvo. Ende chimwe zvekare chinoitika, vamwe ava vamunoona vachipenga vanhu vekuti vainge vakaromba vakazopengeswa neurombwa hwavo. Saka kana mukazonzwa munhu uyo anenge achiti mukunozadzikisa mhiko dzangu, ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nebenzi, ndichiita bonde nebenzi, inenge iri nhau yekuti kana iye Satani pachezvake anongoramba achingokushungurudza chete, kunyange zvikanzi zvinhu zvako zvakupandukira zvekuti zvinozosvika pakukupengesa, but uchipenga kudaro unongoramba uchingoshandiswa zvekare nevanhu vanenge vakaromba. Ndo zvazvinoita kana wafunga kuita zvinhu zvekwaSatani. Haumbofi wakawana zororo munyika ino, uye kunyange zvikanzi warasika pfungwa wava kupenga, haumbofi wakawana zororo zvekare. Vanenge vakaromba vanenge vachingoya vachikushandisa. Hakusi kunzi paya kana ndanzi punishment yangu ndeyekuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunorara nebenzi, ndinongoti benzi rose randawana, kwete. mumweya ndinotoona kuti munhu uyu chakamupengesa ndechakati nechakati nechakati. Munhu kana achitopenga akapengesewa nekuti anenge akabira munhu, kana kuti anenge akaromba zvinhu zvacho zvikamupandukira, kana kuti pane zvaanenge akaita zvisina kunaka, munhu iyeye haambofi akawana zororo. Ndiye wandinobva ndazosarudza kuti ndinge ndichizosika naye bonde kana ari munhukadzi. So mukomana ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Mari dzangu dzandinadzo, mari idzi ndinotoshandisa ropa revanhu, ropa chairo chairo, physical blood, kuti ndinoriwanawo sei. Mukoma ipapo panoti netsei, because ndine vamwe vakomana avo vandinowirirana navo vanoshambidzana nen'anga dzakasiyana siyana. Saka kana uchida ropa, fresh human blood, unongotaura navo vakomana ava, vanokuunzira ropa racho iroro. Kana mukaposta, please tell me, ndichazotevererawo ndiri mucomment section. Ndodawo kunzwawo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii neconfession yangu iyi. Kedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we ya pakaipa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa, ndikuraramawo ndiri muno munyika yeSouth Africa. Ndine umwewo murume uyo wandiri kufambidzana naye. Zvino ndiri kushaya kuziva kuti ndomuudza sei kuti ivo tsano vake inova iri hanzvadzi yangu, even though vari bishop uye zvekare vane church yavo,
but vakaenda kuMozambique. Vakati vaenda kuMozambique kuya uko kwavakabva vachizonomutsa mweya wemufi. Vamutsa mweya wemufi kudaro, mufi uyu akabva achizovaudza kuti ainge achida mukadzi. Zvino ini ndakangozvarwa ndirini ndega Zaire Gondo, ndiri ndega pa 8 boys 1 girl. Saka vakabva vachizoona kuti painge pasitorina plan, because vainge vakambozama kuti imwe cousin sister yangu iye ange achizova mukadzi wechikwambo chacho ichocho chavakaenda vakanotora kuMozambique. So vakabva vachizoya kwandiri vakabva vachizondiudza zvose zvavainge vakaita. Panguva yacho iyoyo vainge vachitoti ndiri kutozama nepose pandinogona napo kuti zvinhu izvi ndinge ndichienda kunozvidzosera, but zviri kuramba because sekuru vacho ivavo nyakundibatsira vari kuda mari yakawanda, and at that time amai vainge vachirwara, painge pachidiwa mari yakawanda. Tose tainge takatotarisawo kubva kune hanzvadzi yangu avo vanoita zvekubatsira. Saka ndakabva ndachizoti zvino pari kufanira kuti pange pachizoitwa sei. Vakabva vati handichazivi, nekuti ndinoti kana ndikachisaidzira kwaari chinobva chanobondera kuya ane zvinomuchengetedza semunhu anonamata. Ndakabva ndachizoti bhudhi, zvino kana kuri kunzi mukavhara sangano, ko mari yacho muchazoiwana kupi, nekuti tiri kutovimba nemi. Then ivo vakabva vachizoti kwandiri, handizive, iwe ndiwe unotokwanisa kutondibatsira. Saka uku ndokuzobatsira kwandakazoita mukoma wangu. Ndakatongovaudza kuti I give you the go ahead, nekuti munge muchizoita zvinoita, because apa ndainge ndava kutorwidzana neupenyu hwaamai, because kana mukoma vainge vachazovhara chechi yavo uye zvekare vobva vazoregedza kuita zvekubatsira vanhu, ko mari yacho taizoiwana kupi? Ndakabvuma ndikasarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizoitwa spiritual wife zvangu spirit of that person uyo akatorwa kuMozambique nehanzvadzi yangu. So nyaya iripo mukomanashi ndeyekuti iniwo handichazivi kuti ndozvifambisa sei. Ndine munhu wangu uyo wandiri kufambidzana naye, saka ndinomuda. Ndanga ndafunga kuti zviri nani kuti ndige ndichingomuudza chokwadi kuti inini ndine a spiritual husband. Ndokusaka most of the times tichingogara tichingonetsana, tinongogara tichingonetsana nguva dzose. Ndiri munhu wekuti ndine short temper, but chinokonzeresa kuti ndige ndichingogara ndine short temper hakusi kunzi iye munhu anondikanganisira zvakanyanyisa, but ndinenge ndichitotongwa nemweya iyoyo yekumakuva, because kana ndakamutarisa handitombomuoni sechinhu zvachose, ende ndinenge ndichitonzwa kutogumbuka kubhoyekana naye kuti ini ndiri kuzvitambisira nguva pano. Saka mweya uyu une nguva dzekuti unomboenda, then kana waenda tinotoita mukadzi anenge ari right, mukadzi anokwanisa kutoremekedzawo murume wake, mukadzi ane respect. Asi kana zvatodzoka zvinenge zvadzoka ende zvinobva zvandibata, zvinondibata nemweya une simba, ende zvekuti kana akada kunetsana neni ega anotozviona kuti munhu uyu anokwanisa kana kundiuraya nekuda kwesimba randinenge ndava naro. Handiti ndinenge ndatogarwa here nemhepo yemunhurume, saka ndinenge ndatovawo murume pachezvangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to assist here in the comment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panye yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, murume wangu anodanana nehanzvadzi yake, ndiyo secret inoita kuti iye ange achikwanisa kuita mari. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndazvara mwana wangu 1 after ndaroorwa naye murume uyu. Saka tainge tichingogara ne one of the sisters ndisinganzwisise kuti ko ivo havana
nguva here, nekuti vanombobudawo vachitsvakawo varume shuwa kana munhu kungozvimanikidzirawo kuti anga achingoenda kumarriage. But ndakangoti ameno. Nerimwe zuva ndakabuda mukomanashe, ndakati ndabuda ndo pandakabva ndachizongodzoka zvangu ndikabva ndatoona vanhu vakagarisana pamakumbo, ndikatoona kutoti situation yainge isitombo kana normal. Ndakavabvunza kuti what was the meaning of all of that, ndo pavakabva vachizondibudira pachena vese vari 2 mukoma. Ivo vakatorangana kuti zviri nani kuti vange vachienda kunobetserwa, vakabva vachizondiudza history yekuti vakakura vachitambura. So ndo zviri kuitikawo kumba kwangu mukomanashe. Vatoriwo nerumu yavo, iniwo ndine main bedroom, saka anotombopota achitomboenda kunorara ikoko, but anowanzokutaimira paya apo vana vanenge varara obva achizoenda obva anorara navo. Vatori nemwana wavakazvara vose mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndakangovabvunza kuti so how are you surviving in that environment? Vakangoti mukoma zvakangoma hazvo. So let us try to speak with her in the comment section. Rekedzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Amai vangu inhubu. Amai ndakaenda kwavari ndichinovaudza chokwadi chainge chiripo kuti ndainge ndamitisiwa nechikomba, sezvo ivo vaigara vachingondipa pressure yekuti ndikuda mari, ndikabva ndachizomitisiwa because ndainge ndava kuitawo zvemaboyfriends kuzonosvika vachizonditi chiita boyfriend at least one. So ndakazovaudza kuti murume uya andimitisa mama. So amai vakabva vanditi chikomba hachina mwana, so right now ndinochengetesa murume wangu mwana asiri wake. Ivo mama ndivo nyakutonotsvaka mishonga yemupfuwira vakabva vauya nayo kunoku kuSouth Africa, ndivo nyakutomudyisa kuti asambofa akateerera hama dzake. Mukomanashe, amai vangu vanoita kuudza murume wangu zvose zvavanenge vachida, ende iye haatomborina kana simba pamusoro pavo. Anenge achingoti ehoi amai, ende kana vari sevabereki vake haatombodi kana kunzwa nezvavo. Amai vangu vakamuudza kuti ivo vanorotesewa apa dzainge dziri nhema. Hanzi ndakarota ndichiona baba vako naamai vako vari kumakuva vachidya nyama yevanhu vakafa, varoi vabereki vako. Mukomanashe nerimwe zuva akakumbirwa mari naamai vake, kwava kuvaisira audio akabva ati imimi munonetsa kuti kana ndikakupai mari yangu munokwanisa kana kuzotongotora mari iyoyo mukaishandisa zvisina kunaka. Vakabva vamubvunza kuti ko uri kuzama kuti kudii? Iye akabva ati muroi anonetsa, can you trust a witch? Just like that, because iye ainge akanyeperwa naamai vangu kuti ndine hope dzandakarota kuri kunyepa. Vakazotondiudza later on, ndikati asi mama wai muchiita zvinhu zvakadaro kwava kuseka zvavo. So ndiyo nyaya iripo mukoma. Ivo vakatoti tinofanira kutongoramba tichitongomupa mishonga iyoyi yemupfuwira kuti asambofa akabatwa nemweya wekuti anoda kuenda nemwana uyu kuendesa iwewe nemwana kuma DNA, because mwana uyu haasi wake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Unenge uchiita kurongerwa chaiko kuti ambuya vanenge vachiuya nemishonga vachikudyisa, at the same time vachikuudzira zvekuita, vobva vakuudza futi kuti vabereki vako varoi. Can you just imagine? Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndinoda kureururawo kuti ndakapiwa dumwa, ndaenda kunobatsirwa, zvino ndava kumuka ndisina kupfeka. Ndakaenda kumusha mainge muri muna Oktoba, ndikabva ndati muna
November matare anenge avharwa. Apa ndainge ndiine maproblems andainge ndichisangana nawo, ndikabva ndachizotaura nevamwe sekuru vepafacebook. Sekuru ava vanobva kuma-areas ekugokwe uko. Ndakaenda ndikanogara pamba pavo, ava nerudo chaizvo. Ndakagarapo kwemazuva, vakabva vachizonditi mushonga uyu. Saka ndichipiwa mushonga iwoyo handina kutoziva kutoti ndodumwa racho iroro. Mukomanachi ndakazoti ndava kubvako ndava kudzokera kumba ndikati zvinhu zvandaita apa, I know kuti I am struggling, but ndofanira kuti ndike ndichingosiyana nazvo. Ndiri mubhazi kudaro mukoma, ndakabva ndangovhura window, ndikabva ndatora chipepa bag chiya chainge chiine dumwa racho uye zvekare nemishonga yakasiyana siyana. Kwava kutongorasa zvangu, ndikati enough is enough. Zviri nani kuti munhu unge uchimbodzokera kuchechi. Ndakazodzoka hangu kuno kuSouth Africa. Nerimwe zuva mukomanashi ndainge ndatoenda zvangu kusleep over ndiine munhu wangu, so ndainge ndiri kuma-MP, ndiri kuperiod kudaro. Ndakatorara ndakatopfeka mukoma, asi chikandishamisa ndechekuti ndakamuka ndikabva ndaona kuti ndainge ndisina kana chandainge ndakapfeka. Apa ndakarara pafloor. Zvinhu izvi zvakaitika several times until murume uyu azoti kwandiri, I think we need to break up. Haana kuda kundibudira pachena, patakazoita zvokundinyorera paWhatsApp kuti zvinhu zvaunoita usiku zvinotyisa. Anoti iye akapepuka akabva achizoona ndiri pafloor ndichizvongonyoka kuita kunge nyoka. Zvinhu izvi zviri kuramba zvichingoitika, whether ndinenge ndiri ndega kana kuti ndinenge ndiri kusleep over. Ndinotorara mukoma kunyange ndakapfeka jean chairo, but pandinomuka ndinotoona kutoti jean riya rinenge rakururwa tight everything, ndinenge ndisisina kana chandinenge ndakambopfeka. So handizivewo kuti ndingabatsirikana sei. Mari yekuti ndinge ndichidzokera kugokwe handitomborina, because ndakazoti ndadzoka kunoko mukoma ndokubva ndachizodzingwa basa pakambani pacho nawo pandava kushanda. Mari dzacho mari yacho yandinowana ishomasa zvokuti handikambokwanise kudzokera kuZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.